Ndokuchuni ichi. Anozoni zvinyechi kudzokera padhini. Ndozvatoda kuti tiwane platform yekuti titaura nezvepo because ane nyaya dzakawandisa munhu. Ndine wani padhini ane nyaya dzakawanda. Handina hadzi mwadina. Ane dzekumaloya, dzekupi. Dzemaloya kai. But iwo stiubvira pakatanga kugara padhini pako haisi hatisisiri mafesi avo. Zvafamba taifamba tese vava tichiita tese madhiri ayo ndo nyaya yacho iripo. Handozvikuiti Handinofanira kutsva iri. Enezva mafesi aClinton unongonyangira ubvaona Clinton. Isusu totoita kuvhunduka wakuda wakuenda. Chizvikuiti ndichimhanya ndine vana. Samhanye aiwa vana siyana nevana. Vana vada kutariswa shamwari. Ndakupa vana mamhepo. Hatina vana vanotitarisira vana katototarisa. Kwamai vacho varimo. Vari kumeti vachiita. Amai ndo vanoswera vachitarisa vana iwo uchimhanya. Ngatiita kumhanya. Supply skero chete. Supply. Saka ndakadzokera padhini mafana. Maroja wakaisa mangani manje. Wadzokera padhini rini? 2015 naApril. Tamna 2017. Ndadzokera pamba muna April pambe ndakambogara tagara April May June. April May bhara dzachimboya nematsotsi ake usiku. Muna May achida kumbondibvuta vakatadza. Vandati June ndiri padhini achimbotraya zvaramba. Abva kuti zvakunetsa. Abva September abva ndikitisira mufana. Kuti September ndana akafa. Mfana akabva akitisa mfana. Kutengesa imbo akakrare akafa sei? Amusira poison akamupa rice rine poison. Kupi Kumashops. Semusina musungu. Ampa usiku ka varikusiya kwamukandira obva mupa oenda. Mabhaji. Vandotozona munhu akarutsa ropa. wadziwa ere kuti wandidyira mari. Handina kudyira mari yake. Mudara, how are you? Nice. Naona mfana akarutsa ropa, arasika kupfeka. Anopondwe. Dr. Akati Saka mufana akafa wakutogara pamba. Oh. Ndakatouya ndikakuudza paipa wauya ndikati mufana wangu akafa tisati tatombomuviga. Handiti waitiza ere? Tiza chiki ndatitori kudheri kati mhaisa. Handiti wanga wane zvimwe zvanhu zvanga zvakuti usataure nevanhu usaite zvinhu zvepaindaneti. Ndikunyeba taura chokwadi. Izvozvo kamaloya akandiudza kachiti ukakurudza kangoburitsa nyaya kamunhu ndozvakatourayisa mufana ati vanhu vachitora vakaburitsa nyaya munizvikoti ndakahwina imba munhu ndo pakadhinga kuti ndaburitswa munewspaper. Aburitswa kamunewsday. Vanhu vakaburitsa ndi ndo vakavapa interview yacho. Aiwa vakangouya kudheni. Aiwa ndanakavapa interview yacho ndiwe. Handinamboita interview navo handizi. Mafotos avaititora tiri kumaworkshops navo kudhara. Saka ndadzokera ndo vakashandisa vaburitsa panewspaper. Vanhu vaita zve-anti-corruption ndo vakazoburitsa nyaya bva vauya adhiniwa bva auya akakitisa mufana. Asi yakazosungwa muna November last year neimwewo nyaya yemaintenance dzimwe dzake dzemavhuzhivhuzhi 2016. abva yarohwa 14 years. punishment yake yakatera. Saka amujeri manje. Atori kujeri 14 years. Saka zvanani hazvo. Ati yaida ramba achikunetsa anga asina kundoona. Mfana unomutora padhini. Akaona kesi yako mfana unomutora padhini. Ndaida kutora kachijamuka achiti ndoda kumbogara kumagrusa iko. Mfana aivhiringika. Ungasiri bhoka. Mfana angakuramba kugara machigara mashops. Angatone ndokwaitogara. Madhiri ake ese kutotengesa dheni akatotikira kumashops. Apo. Saka munhu anga asingatombogara padhiri. Saka ivo vanhu vese vakakubatsira maloya ese wakazombowapo kana mbichana. Ndakambonomba waya. Great things. Vana mbuya ndakavatsvagirawo vanhu vekuti vanenge vachivaitira nyaya wowanawo mari. Ana mbuya ne? Vana mbuya kavambowanira. Ndana mbuya wemushongo here. Hanzi wakangoti hanzi wakatanga kunyeba tukurova. Nani? Ana mbuya vati.
Ipana mbuya vezotika. Zoti Widows and orphan trusts. vaita nezve. Ndio vakandionera kaloya iro. Alright. Saka ndo ndaitsvagira vanhu manje vamwe vangoda kuti vadzimwe nyaya dzedzimba futi dzakabiwa. Wozowana mari wokuvanhu ivavo. Alright. Anzwisa. Apana Go for the sake of vanhu ngonyaya yapamberi ndivara kuziva kuti vakambotangira pa because mwana watanga kudzika zvinezvi Vanani? like inini Kana isusu Shamwari. Ina sipara chendikudzokorodza nditora ndichienda mberi. nokuti tizive nyaya To make it short, handi munhu anga uda kutsara imba iyo anga riri roja rako. Anga siri loja. Munhu akatongoinda ndiri kujeri. Munhu akatoya ndisipo. Asiri akatoti anga asiri loje. Ndizive kuti akaloja sei. kwenda Kusvika achiti ndakatenga ipa. kwenda kwako kujeri yoko. Munhu vanhu ndakasiya vari pamba vari maloja yanga asipa. Pamaloja ndakasiya yanga asipa. Sai munhu akatozouya ndabva ndisipa dhini. Wakavharirwa. Saka ndani akakusungisewo. Masistredi kane mufana. Iye mufana. Kozvawaimboti loje ngoni. Aiwa ina nomboti loje ndakaiwa muna kuteerera. Ndakataura kuti ndakasuswa nasisitendi yangu nemufana. Mine repe mwana wesister. Akafuremera. Ndakataure. Alright. vachidosara vane freedom ndo nyaya yacho Sakaenda kutemusema waenda makore mangani 2 years. Remand. Waropike. Andiri paribandi. Ona matwiza awanda. Asha. Vanogara. Vanhu vanenge Saka vakudzorera ndazobuda mumwe. ngatoona munhu akuti ndatenga Wadzorera ndatenga imba ndikisira atengeserana nimba nemasisi Nemufana. mufana. Mufana. Aiti Caleb. Hanzi Caleb vano. samasara mavangani mbami. Ndega. kumasisi nangari kupi Wana wacho akangodisappear nzuda aenda no. Anonzani akadisappear. Lasha akadisappear umzee kuti ari kupi. Uya kujobzi. Kungoshayika. Atombozivi kuti ari kupi kana kuti upenyu kana kuti akafa ndizive. Bona apedza kuona 2008 muna March. Anoshandisa seni Na March. anoshandisa seni Mhlanga. muhlanga iyo. ko Caleb wacho ari kupi mufana wako Akafa. Yakaurayiwa wacho. Ndakajikiswa poison ka 2011 2015. Saka sister yakufemera ripi ndo yakadisappear. Kuti akaenda ku Apa makatukakaka mukatende. Almost anga pa jaji. abe pakwari ndazu pamwe. Oh. Bhozi ndakabvunza vamwe vaitamba Komwana wake. tembenda kubedbridge. kumwana wako Komwana wake. Angasina mwana lasha. Angaine Komwana wainzi wakarepe iwe. angari wasisini vamwe Ari kupi mwana iye. Komwana wacho ari Ari kupi. kupi ari mwana. kusouth manje. ana Ani makore mangani. Akura ane murume. Akambodzokeresisa. Akatombouya last year kumba uku. Akati ndakugara kusouth chichichi. Akatonditi sorry pandakakusukisai ndaifurirwa ndiri mwana mudiki sososo. Akatotaura neni akati sorry. Akaenda akati ndikudzoka asati adzwana asati azodzoka. Oh. Komo wekwekwe vablaso. Vanisa akadhakwa. Vanisa hapana zviripo pamwana Albert iyoyo. Vese futi vari 2 bhozi Vanisa akambouya kakati hanzi murume wangu wada kuroora chichichi vazobva murume wacho azofona chiti inini handirooreka 2 awo ndipedze mari yekurooreka 2 mwana wenyu ndamuramba vandazonzwa kuti vakuti vadzokerana vavese vadzokerana abva nditi murume wangu ari kuti sori saka ari kuti ndokupai chii abva ndati anga atumire waya 50 abva atumira waya 50 ikanzi tichauya muna nookutobva zinde yekutobva hapana vanhu. Saka wakadya 150. Imali. Ndokuti zi ekengori waya 50 yokuti sori Vatange kutaudzana nababa. ndo zi ndobva wanguti ziyo kadaro mbazombofona July last year July last year chiti hey mba mangu makapinda matsotsi mukabrekwa mukapiswa zvinhu zvikapiwa mukapiwa mari ngati ndo mhepo kwadzako dzikusada kuya kuno. Oh. Waya 50 ringe US rirandangari. mahus osapa mchimobuda kuyo muona deni yatenesa Svika zvinhu zvakachinja. kwakachinjisa vanhu ngavabvunze izvozvo
vanhu vane madhira vanoita kaiona kana usatsarwa unoona unotsarwa yofika handisandida kunzwisisa kuti zvikafamba anotitwe atombopotswa apa akudzokorora padhini kupi pake papi Ndakamsota. 11 ka uyu asiokwana nhingi here uyu uyu asiokwana kiri here vosi uri kuona kuti chii ari easy Ndakamsota. very easy kana uchifamba leni madya usikatozarwa dhini maya inoda kuratidza kurendwa kwezi yake zvake yada kurohwa ichi nemwe tactiki yakasiyana neyako iri kuitika majiji kana kumakotikoti vakaziva kuti pamba penyu vapera kufa vanhu vemba kwenyu zvavari kuita futika vari kuti vakaona kuti wasara kana munoti chi riite executa pamba penyu handiti raite executa richida kuti rikolekte mari richiita kunge rikukolekta mari yekuti master awane 4% yake 1000 yeye vakaona kuti vakakotsera yobva yachinjwa wakadhibha yobva yatotengeswa imba kukodzwa nzimba yenyu yatengeswa just because imba mune chikwiri chakati ubva tovharwa dhini Ndeni lawyer. rototumwa kubva kwaikoti kuti riite executa pamba penyu riti rikaita executa robva raitoke riri kutora 4% rinoti richitkolekta kana une maroja karichitora mari yemaroja richienda nayo handisi Alright. richiti kusvikira yakwana 1000 4% yamaster but zvinezvisiri zvehaikoti anenge atori matsotsi eka but maloyers achanogezwa futi anogezwa nehaikoti futi kwaikoti kwacho pamune chimbavha eka kuudzaka kuti vanogeja loya rinouya dhibha ukagara kuti kuitwa kwaikoti kwacho rovharwa vakatemba makuruku vanenge vachitodya kana navo kuhaikoti kokune corruption isingaite aiwa mutemo wakagara ndozvauya saka unovharwa Saka indau mazuva ano sapoti mbai. Inda mazuva ano sapoti. ndakakusiya wakuzi chechi pari pamwe pandaiona pazadzi auda kundivhirikidza Zanzada kupengesa. ya saka unotokusiya Kowawo. gasi ndakarisiyira chinhu wanje kuti ndaiti ndikarova gasi mai ndanyanyonzwa kudaita violence Waita violence towards who? kumaraidi kwangu iku Watora imba yao. kakachida imba yangu saka lesipesa daita zvimwe zvine violent kweisingatomboiti ikuti ndaitozandatokitisa kana munhu saka ndaitoita kutosiya gasi Ko kereke. ya ndo yakazonditsikamisa Uchiri kuenda kwanozwa. totoenda Kunonzi kupiwa. Kwawaenda. nditoriko asi tomomira Kunonzi kunonzi masowe chishanu kajoshua kumabvazuva Joshua kumabvazuva. eka Ndokaenda. ndiriko kuri kutofaya Kutovaya. loyasimba tome kuti vekuuk vakadhakwa tutu vaona unotaura kuti wakada kutaura kuti ndakavaza uchitaura mutv hanzi masowe toita tifanira kuchinjawo zvimwe zvinhu suspense gandanzara ai akauya zvishuwa asi toita tichinja zvekunamatira pasi pemuti tochinja topfekawo bhutsu togadzira musoro hazvikuna zvakadaro hakuna zvakadaro Hakuna zvakara. hatisi kumba masowe chishanu uk ngavatambire kuuk kwavo ikoko vaite zvavo kuuk kwavo ikoko kuno kuzimbabwe masowe chishanu anonamatira pamasowe pakachena paground level pane kuti chitsva nezuva kana chitonhorwa totonhorwa nechando kana kuchinatonaiwa nemvura havachada zvekubvisa yes hatipfeke bhutsu tinopfeka akaita seaya maraftas ndoatopfeka asina kuvhara tsoka Chimonyarara. kwete zvezvo zvokuti masowe chishanu titaura kuti ngavaitiri kuuk vaperere kuuk Hamusi kuzvida kuno. hatitomboda kuno kuzimbabwe ikoko vakatouya kunokuka hatiterere izvozvo Unogona kutovarohwa neshamhu. kumadokera vanoita zvekumadokera ndovanoterera ivo vanoita zvekumabvazo hatiri kumbovaona isu Osaka wekuuk ndokumadokera. ya ndiyo madokero masowe chishanu ekumadokero hatiazivi bozivi kana vakutaura kuti uyu anonzari akauya suspend gandanzara wekutanga uyu handiti vakuti hadzi achinje zvaakasiyanzi zviitwe kuti tozonamatira ata mabuildings hatisipindi mabuildings ivo ngavaite zvemabuilding tikuramba tichiita zvazvomutemo wacho chero chero Ndiani ndi Joshua zve. Joshua. ndiaripo kaizvinoizvi Oh my.
saka itori politics kai aiwa its politics its politics Because- because apa makupi vari kuita vari kudaiso ndovakuda kuita kunga vada kumixa Veku-UK apa? bcause havangatauri vakabuda mutv ndakatoona ndikatopopota ndikati ava gavatogara vatambira kuuk vasadzoke zvovasouye kana kuno vekuuk kunani mweya havana kana mweya vana kana mweya ko tsvimbo uyo anenzani uyo iyo susbend kana nzaro handi anga ine tsvimbo yakaita yainamata nayo mabritish vakatora vakaenda nayo kubritish vaifoti inonoita simba britain vangotora tsvimbo pepe pana kana chavainacho kwekwe kambori kasitiki kavaida kakana chakainacho simba riri kuno kuafrica muno muzimbabwe ndokune simba ramwari muzimbabwe uzvisa kwete kuuk ako katsvimbo yavakatora yasuspend gandanzara kungotora vakambomuvharira kujeri kudini vakafoti ubva muna achiimba ari panze anditi vakamona achimba mavhesi ari panze vakabvunza kuti wabuda sei zvikazita ndaburitswa namwari vavamudzosera futi handiti vakamuona mangwana chari panze vakati koburitsa sei vapesa kuti buritsei munhu aende muno maronjera panga vakamuvharira amuziye histiri kaimapostori pane gomba kugomba kombokuende handisati zvavo asi vakaenda vana kuvakoma nemasutu varumbowere mazona kupi vari kutora chitoti tinounamata tinautendeuka vachirutiza basa vanotiza basa vachiyazonamata vanotiza basa vaona zvavo zvekunamata kwakaipa kuzou vanomira mushe wembe iri kupisa madhezi ataizvitaura zvaitonge zvofanifanyika bariona paukarikavhadheni yakaiswa muzita mani manje izvezvi iri kutoiswa muzita rangu ndikutobhadhara mari yacho waipoti pane mari yacho ndiri kubhadhara kana yapera ndobva rachichwa manje $1000 masters fee unofanira kugara yarongeka saka iyo vaje iyo vanowadzotika dzimba idzi vofanira kudzichenjerera idzi vozi vari kuti chii kana vabereki venyu vafa kanjiti chinjai zita remufi muise revapenyu kana musikade kutsvaga munotsvaga 1 wamunoisa kana musikade kutsvaga 1 chingonyiendai munonyorwa mazita enyu mese muri 6 kana muri 4 kana muri 32 monyorwa muri makadaro mubva manyorwa kuti family house bozi mukaramba vajechi kuita izvozvo vari kuti isu tinozokusungai handiti tokubhadharisai certain find yekuti muri kuramba muchishandisa zita remunhu akafa vapenyu muripo muchingogara paine zita remunhu akafa kana kuti manje imwe chimwe chiri kuitika ndokuzobirwa imba futi because handiti mune masara kana muri 2 vanotuma loya kuti enda papapo pasara vana 2 ipapapo unogona kuchansa ipapo enda unoita executor ipapapo ukaita executor uti ufanira kucollecta 4% yedu handiti kana yakwana saka loya rine richiuya handiti richicollecta mari pane maroja richiona richiongorora robva razomba kuti ndachidaka matitle deeds donofotocopa handiti iwobva uripa kuti riri fotocopa handiti parinoenda robva raenda rosvika rofotocopa robva rachengeta original robva rati ziri ririkoko iwobva kuti apamwe rotrustika obva kuti richauya rogara nematitle deeds roti mwedzi rona iwo usumboribvunza robva ritora matitle deeds rakutomhanyisa rakutotaka kutoita madhiri rakutotaka kutochinja imba richitomhanyisa kana kutotora imba kana kuti kutsara iwe nozokokaruka kana kutotorozi imba yenyenge nechikwedi chikati kunongoisirwa mazibhiri mwamasingadzwisika uri kana unzi imba iyi saka tatoisa yatotengwa tatoitengesa saka iwo totokupa 6000 wona pekutangira kana muri 2 ngozi takupa 6000 muri 2 mupo 12000 imba yatoenda vakudaro zvezvo todakaloya rakafanira ndandinare ukaenda kune mamwe zvotodhakwa kuisa hakuna chauro rikafa unotodzwa zi yakatotengeswa hakuna chinhu unotenga loya
yototsvaka loya rine pawa kuti loya rakadhakwa vozonokona kutsvaka loya rinonge ichitamba naivo vacho iva vakatsara vari mafriends sauri kucommunicate ngoti haiwe kasiye kamufana kada chiko takatotora imba usikuona kuti domazhita aripo saka gagogara takamupa mari yake vamwe vari kuramba mari dzacho vachitorwa dziri kutorwa dzimba uku dzandakaona dzinge 4 dzisofa dzatotorwa asi umwe anomboda kuramba mari yacho kuti handisi kuda mari ndoda imba yedu mari obvazi imba iriko kwaiko mari yako iriko kwaikotu kauda mari yako nokugara wakuda mari yako chachitora unotapa nhavo kusvikira utonoti hari kanikonotora mari saka sofa wabhadhara mari ndiko 450 kwasara 550 saka takakutsvagira takatsvaka vanhu vanokudhonera aiwa handina mari handina mari taure chichemo chako ndoda 550 iyoyo nemari dzekuzongoita zvimwe zvekuti chizoita sei kunozikuita sei process yasara yekuzo kana ndachinja mazita handiti pane imwe yadze ndinoita futi imwe application yekuzoti ndapedza zvese zita rakuiswa muzita rangu pane inonzi letters of administration maletters of iwayo inonzi letters of administration pane kamari kandozobhadhara kuti zviitwe futi process iyi saka manje vanhu vanokukontakta sei ndovapa mafoni number yangu vape 0775 ndobad 775 340 954 ukuziya nhamba yako timbedzokerera futi 775 340 954 bozi imwe old number yaye ndikuikanzura ndichaishansila iyoyo kwenda aiwa pane vamwe mahaters angada kufuna saka ndakutori dhama wangauda mahaters angakukwadza ifoni akada kufona chikotaura zina basa saka zvorobho wakaona chikodaira foni chikuti dhiwani but uyu anodzani uyu ari kutexas kukomana hayo itsotsi upiye azifunga ipeta akaita sei akafona nditi akatiti ndepesa ndakanakirwa nevhidhiyo chichichichi handikati ibho saka ndikati zvitoitika zvikutouya handiti saka zvikanzi auraiti ibho ndanakirwa saka chi ndinoda kutumira manigramu $20 pamanigramu ndosenda nemanigramu handikati iri bho fesi handiti handagara zvangu zi apambofona mwemusi kuti vatitaura inenge 14 minutes tichikotaura zvedu tichitaura ambodudza nyaya yemukoma wake hamina anodzipeta chiya mina ndodzichipeta asi akazombotiza mudhara ikoko chichakada kukitiswa chichichi ikati saka haibvo chakutumira mari aiwo ndiwakapenga chichichi achikotara chikosimbisa ikati haibvo ndizoona mufesi day ndakufona foni dzacho hachadairi ndikafona kuzoi yayo hamina zvakutorwa pafoni dzamanekononda aidzotsiya hana vachishuma ndi mufesi aiwa mufesi chaivo ndokuno uku kuzimbabweni kuziva aitotaura ndekugara kuno but ndakabva kudhara ndokugara kutexas saka chi ndani makore saka ndakatonakirwa kana ndakatomugirida sense yake chiti sense yake ndakamuridha sekuti chi ari pavanhu vandaitauramakashayatokutumira paiwa ari mukategori yevanhu vandakataura chiti vechiarikiti vai matsotsitsotsi kumatsotsitsotsi saka handiyatsobuda straight wozi akavana vati haachade kana kucommunicata neni wacho asi aifona zvisingaiti aifona but this guy ari kuuk ari bho manje nyika mukasisa kari kucanada kaya kanditombotaura nako kane kari bho kasisa kari kucanada hazita rakuchandisa nanyatsorizia anzani kuwycliff nyatsamba wycliff nyatsamba ndiye akapa uyo anzani gava mari yakadyiwa mari nagava imwe yacho yange zichadyiwa neboys akatumira zvishuwa wycliff nyatsambo namba dzake ndinadzo akatumira 50 ndoya ndanyatsoona yakanyorwa chinzi 50 yauya izvi chipa mufesi ya 20 imwe 30 otasine boys otenga boys inini kai akandipa saka 30 yacho ndoyo yakabva agari abva arova
kuboys zacho dziripo amene dzadzi boys ibibika imimi ndimamzimo magasi naWycliffe zotama muchiziya ndichakupai namba dzake momufonera momubvunza nyaya yacho atokudze zvishona atumira 50 ngazobvunze ndozvakatoitika akatumira haarivo manje Wycliffe ndikamuka sista kari kucanada kakangondipromisa zvo zvakapromisa Wycliffe akambondibvunza akati unogona chichawa here ma ndakati achichawa handigoni chichawa ndatokufakisira mapepa fast chi wauya kuno kuchichi pane zvimweni tumagraft kwadaida kurongera ndikati hama chichawa but saka ndikati aenglish apa nedriving vandarutowirira saka chichawa kachiva nekumalawi chichigona une passport unogona kutowaniswa graft naWycliffe vandakachenya dainini wozaiti iwewe ndozvinozoitika munhu anenge afarire saka kuzoadjasta mara muchigoni saka iwo unoti zvakanaka zvokuti vanhu votumira munhu mari odya ndo inonzi criminality chaivo criminal chairo dishonest bavha tsotsi vakatumira havo dzikasasvika tinongovatenda havo but kana vanotumira zvavatanga vafonerawo isusu kavaridzi vezvavanenge vachida akatumira inini chaindogona kudistributa bcause akatumira indogona zoti kumafesi mbare muna second ndosikuona nhingi nanhingi but he was the most trusted saka ndizosvikira kwaavo zvinozoiti kana isusu taitomutrust wauda sakuno kwanga trust kwezvezvakwana kutumirwa mari kutrust kwani manje parizii hameki vachangogona kudya manje maki vajoidzitsotsa pamusaavanhu ndopondwa asi mari yakatumira mupana anenge inini kandotosvika kutoidya nditi ngadya mari yanhu vaitauefona pamusoro paimwai John Walker red label apa pane John Walker iwaka pamusoro uchimwa eskwigwa nani iyi inenge iri mari iri pachena auzitika fastiri handisenge noputiswa neboys mari yeboys noputiswa ona tikuzvinzwa kuti hamika ndikambori stable mchanako vanotumirani aiwa kwahameki ane chitsotsiri ameno ndibvunza ari pasaidi pako simonera ndakambobita kuinari gari state atumirwa ndichiwaanenge unekadauti bosi kana chizenza atumira kwandindozoidya kuti anenge aiwa hameka tori asati yauya aizive zvikufunga munhu naturali zvishwa atori right akatumirwa kuti pari kudzipada kutumirwa muchinda mari kandizi akatumira ake hameki uzondifonera plus ukatumirwa mari ukasaita honest unenge uchimbobuda chero kaidya akaita chitsotsi inofanira kutogerwa kutogerwa ndienda kuita meeting kutogera saka takamona akagerwa kuti zvikuru kuti paitwa chaita chitsotsi otoziva kuti paakaita chitsotsi unotogerwewo shaisa mari vana vasi kutifarira iro kari hombe wanirakinyi rihombe wani rati kauda kugerako rigere asi ukazovhara kapoti patumirwa mari yatumirwa uzovhara majapo pane paipi ozinda tokokutrasta sekuti boys andikuona kubva zvino ndambuti ko John Shop jamana java tokutrasta hauka
but hatizoziva pakurova magasi kuti murova zvakadii kwaendla fainetsika vabata fainetsa ozofunga quiblas manje vanorova quiblas Yes. yobva yarova quiblas yese Kujasukira kuna bricks. Go bricks aí. Bricks inorova ausati akobatika ndesina trust zvangu Sofa mwana trust line yame. Sofa. Sofa uyu kapuzi ndakambomuna ndikamutasa pano madhiza nemutasa ndikangomusikana Samari pano pane munhu wekuti ukatasa dzimwe nguva unogona kumusikana usina kumbomufungidzira kozoita kuti munhu ukamutasa ka unogona kugaya kuti apa teishuma ndikada kufunga kuti Ahora dango sina ubanya effort. ndaigona kutrust asi futi ndaigona kuita doubt pane pandakanzwa kuti usina kunzwa uchinditarisa uyasambonzwa ungotarisa ka ndotasa maziso kazhinji munhu makomaso ndotasa maziso angu ina arise ona chitokati famba pane maziso anofamba zora dzodinosooti ziso iri katika panzvimbo ine zvinooneka rotora fasi rikashaisa chindakambotamba nevacriminals ndakambotamba nevatsotsi padiri panapa ndakambotamba nevatsotsi chaivo uyapolitikwa ndaigara chitungwiza senmerizi chichi ndatamba nemashumani pandaigara musango pese pepe ndaitombogara nemacriminals mamedharazi chaivanouraya vanhu saka ndifesi toziva kuti ndikatarisa munhu fesi ziso fesi sototoona kuti dzosiri kana ndikatarisa munhu from unozoti uyu anobaka anoita mudhofi wekupasana dzimba uyu anogona kusecha chikwama muhomo ntotoona zvotooneka unotoona But John akaita izvozvo. John Choko. irikuta munyama kuti kunini wakanzwa kuvhara kana nekutaura nemuromo ukamupa mari chaipe munhu nekuti anogona kuvhara achikuzo tinoita zvokuti ubva mupa mari ubva kutsindira anogona kuti wakuvamupa mari adii angopima kuti ndogona mboidya ndozomudzosera pamwe ukazomusvikira asina ozotadza kudzosera but anenge angopima kuti ndogonaishandisa ndozoiwana kuti ana zvanondiita here kana ndogona ngoiwana Komakido. makarigona kuti mboidya zvishuwa ikatokupinda pakavari kuzoibuda pacho aizobuda Koya amigo. saka sofa mari wenda unogona kukubata akakupa mari yako ndokutrasta kwandikumiita Wewe unozvitrust. inini pachangu handozitrust haina hana chitsotsi saka tinosvikira chitsotsi mandiri hachitori Sanga isvikire kwauri. ngaitokupinda kwandiri zvokuti ndohanda tongovigira boys mari yavo zvechiwa ikatumirika kana iri 2 wayaka ndikanzi nditore kana wayeni kana 50 ndipe ma50 ndovapa ndizviite hai ndozvitrasta pachangu indonamata manje bozina chakukwanisa zvese zvekuchitsotsi ndo zvatotorambidzwa manje pakutanga first stage kunamata unototoudzi chekutanga chitombomira zvekuti mwari anyatsogutsika kuti mwana uyu akutanga kupinda munzira dzangu kuba fesbos kuba kuri matiri zveshuwa kana tisati takunamata unogona kuti ungosvika mumba memunhu anditi chaunotanga kuona chikangodora ukaona chikanda ndokadakana akaziva kutora ubva kuti munhu saka ndochiite kutanga chautanga kutorambidzo wanda nechechi achiba aiwa wanda nechechi wanda nechechi achiba nanonamata api kwedu ukanasona kubatwa musoro kwedu ukangobacheteka utodzingwa pamasoro ipapo
ende ukanowadzingwa futi pamasuo pedu unoita rombe state kumba pata chaunofa wakaita munhu ungari kudzinga imba aiwa kana uya kuna izvozvo uya asitombori tsotsi ukatodaro utonyepa zvachoso kanzikadota mari vhura chechiwa uya anombovhura suwi rakaritanga kudhara 2000 unzisa akatanga kugorera 2000 ini ndakatanga 2011 kuenda ipapo ana mari muna nonamata anonamata saka ndevapi vanoba mari vanonamata vachiba mari ndevapi vakawanda shamari tingavazivi but vakawanda unovaziya ndingavazika vanonamata vachiba mari asi vakava varimo vakawanda amunovaziya asi hamsitwa nguwataura aiwa vakawanda shamari vakawanda usingaziva yo wako chete ndasikabi vamwe vese vari shamari auya aiwa unari honest because ndewekumabhazuva ndijoshua wekumabhazuva that's why asikabi saka wekumadokera pamwe vanoba wekuuk ka maji chinamato chavo chandinoti chine chitsotsika haungataura kuti uda uchinja zvakanzi zvive zvichiitwa saka vauda kumobiliza vanhu kuti vanhu vachitanga kuwanda kumasoro kwavo iko kuti chishanu chite kunge chakawandira kuseti kwavo asi tafanira kumbosiya zvokuna kuda kutira kuti ubobu chitsotsi chinhu zvine utsotsi mukati ona utsotsi hwepozi kunamata kuri onestika uri kutauriri kuti takuchinja zvakanga zvichizi vakasiya vataura kuti tofanira kunamata soso asi takuto nekufamba kwetime zvinhu zvikuchinja chachinja chii pakunamata chachinja chii mwari anambobvira kuti chinamato chake chichachinja anambobvira ataura kuti munhu kana anga achigerwa musoro vatumwa vamwari vese vawakamboona vaipfeka bhusu ndivapi vana David vana Moses wakambomona akapfeka bhusu atotaura kuti fake namakandiwa vanotumwa naMwari vaipfeka manyatira saka ubva kwakuti changing times saka mwari akutaura kuti changing times chipfeka bhusu anambobvira adaro mwari ati gerwai mushuu ndebvuchengeta vakaenda makandiwa ibetenje namagaya vakatobikwa kun'anga vainga zvogara chibuda zvakabuda kudhara vanhu vakutongozviburitse zvezvika vakutongokopakopa kunzoko vari kunzoko kwazviinga zvobuda nako chaichai otherwise hapana chaunongoziva zvaoita kuna kune mukadzi anzi prince anonzi margaret wekuda hapana handimuzivi zvangu pane mukadzi futi south africa au munomu Matthias and Mildred or something like that. Joshua. Atiwanga pepe pakuziba sakunda sakunda pepe pakuziba sakunda uchibva wauda kutenda pazimu ritono fuka atichirapo pakuziba sakunda andopa tuburukira tichibva tenda masuwe kwedu ndopapari pake kaka apasina paro ane chimbe yacho akarohwa aida kuita zvekushoka tumba kana chechi yake inenge yakutodhakwa iri kuzimu riye Matthias naMildred kusina chinhu kwava vari kuita zvekuinzana PhD ya hapana zviripo nemagaya hatitimu yake yakazorohwa vanhu takaudzwa vanhu vakutanga kutaura chitazi ndo anointing oil yake kaiwe mazvoona maji yarohwa akufaya kochi nekuti timu yake yarohwa nedynamos iri handiti dzakarohwa nedynamos adzabva faya kochi iri adzabva atida kukocha dega adzabva yarohwa futi timu yake hadzi yakati 7-2 here kudidi magaya akadhakwa kanizvi hadzi anointing oil dzavo dzedzeka hadzi mune madhigidha nyoka first kozopa vanhu ubva waenda kunisa muchikafu oire usa oiri makadhigidwa nyoka dzadhigidha imomo odya zvinhu zvakatsvina samasiki udya tsvina hapana zvakuizva kushandiswa namagaya ka magaya makandiwa makadhakwa vese hapana zvipo ina nhambobvira ndaenda kuenda kana ikoko hapana zvipo kaendokabenzi kakatorwa bengi rakanyebera katanadiswa kakari kumozambique ri Zambia kadipoto Zambia andakakuudza here nezvawana takagara apa paikutanga pavhidhiyo rekutanga hapana zviripo uchavaona kakwese kwavari kuita nako hakuna chii vakurohwa netsvimbo yaJoshua vari kurohwa naMwari zvakasimba
iwe apa munhu afanira kuzvituma usina kutumwa naMwari onyepera vanhu uchinyepera vanhu kuti vanhu vanouya kwauri vachiti tikutera munhu ari kutaura zvaMwari uchitoshandisa vanhu ushandisa vanhu uchivatora kumberi kuisiri uchitoshandisa vanhu saka unorohwa neshambo ndakadaiso unotombogerwa udiwa kungotsvukumbiwe marasi ndosingapfeke Yeah, but iwe waiputa mbanje uchienda kauko ndakazosiya but waiputa inda usina kurohwa naMwari aiwa unikuoni bonzi uri kuti uchiri zvakaomarara unokunamata asi zvawakahukwa futi unouya tokubatsira mina matende chishanda unenge uri huku tichaizvo titakaaa sekuru vedu vaita zvoun'anga iwe ineziteteguru rangu baba vangu vaita zvoun'anga vari vachibata mishonga kuite zvokutamba vonzo vangori n'anga saka ini ndazosirwa izvozvo iwe wakandibika unoziva kuti munhu akafa anogona kuti akakubika iwe uri mupenyu munhu akafa chekumuka muguva saka wakatombobikwa iwe kachititemera nyora kachititese saka ndo zvaita kuti ndisade kusiya mbanje nedoro kozi mbanje kairova mbanje sikaiti saka ndozvakaziti ndairamba chikuputa kane kachiuya kachiita zvakani kachiti saka iwe unoramba uchinozwa kuda kuiputa ipapapa ndikangoda kuti 2 minutes mira ndikangoda kuti 2 minutes ka kutamba zvisirizo ndototaka kuti tachidhakwa chimwe todzokera zvandaiitembanje tenzakagarwa nezvinhu pane dzinza rekwako rinenge pane ave vaiputawo futi aiwa tikuti gara munhu zvemambanje unonge wakagarwa nezvimwe zvinhu kana kuti aiwa saka ndati ndezve pane vanhu vaitoputa izvozvo kwako saka iwe unonge wakatorodzewo unototorodzewo vaitoita kunyika unotomboida chiti ena unotomboiputi sezvotainguita isakachakaputa but tiri grade 6 watanga kuputa mbanje grade 6 grade 6 saka zvanzvinasekuru mukati kai mogochiputa tiri gomo uchitoenda kuchikoro unayo bheki tambanje zitaka kutochera mishonga unodini kutebhu mupedza nhamo zitepombo igare pazara mishonga isu saka zvakasiya zvese ndakatoenda ndatone nickname randapiwa rekudzijere nyenje waitongapinda kumatitokoda jere sekuru jere nyenje dini ndaichera zveshuru unaitozomochera nemaoko kwakudaiso zvachatsosako unaitoichochera nemaoko kudaiso kusvikira watoubata saka ikuudze mishonga kuti uyu mishonga ndiyani ivo kana sekuru mumhepwe unokokarara kandisi unokachitokupa firimu rachokarara uchiona ukarara uchiorora firimu ndikangotanga panyora pane vakabona unonyore ona ndikangotanga kuti dzirimo idzinyore dzinyore kumasowe zvakazotaurwa pane dzimwe dziri kumusana uku dzakataurirwa kumasowe dzakakliwe dzakabatwa dzikakliwa ndakatombogara nekascopion unokazeka scopion ndakatombogara nako dzisina basa yekutotikumaka kuti ruma munhu saka muri kuroi aizvika ndatopinda stage inonzi first stage yekuti utotaka kuita zvakashata pana wamungamurumisa ndaida kutorumisa saka muri muroi ikazotadza yakatozotadza aiwa chakaitika ndecho yakatotadza kutopamba pacho papakagadzirwa saka muri muroi kweko muri muroi tonopana tenecho pakafa blazi yangu besho mukadzi wacho achitika abva aginya bvura chimari nambomzi wacho aginya bvura mari dzabhesho dzese dzese saizi bandanzi kuona vanhu ava vatora mari yese ndo vatora mari yablazi wakuisa ndikati airi bo saka bandanzi kauchida ichi tora icho chichi rumise saka ndavatotora titi vatatodzinyora gagagagaiswa 94 95
vatadzirise ndinogara mubhodhoro rokuzwa scorpion kana uroma unofanako vatadzi tembero nyora vakatonzi ende kuda mutedzi wako vakatokuona chibhodhoro kachimhaya kwandiri ndiri pang'anga yacho kudiri ng'anga yacho yekumusha kwedu ndeyekusha kwedu vakatonyatsoya kakanaka pandiri zveshuwa vakasvikongomira kasvika pandiri vakatozvipeta kamuswe kanosuka vakazvipeta kamuswe zvikazitora bata usatye kitandorungwa ngazitwata kakurume vatatopedza basa ndazora chichizvikazibata katopfava vandatokaisa chibhodhoro vandaenda navo vanaendana kukwekwe manje vandasvika manje kumaraundi 10 dzeusiku uzo dzeusiku ma10 vandanyasosvika pagedhi handiti imbwa kana vanhu vakarara nditi kaona kuti uroyi hwakashata vanhu handitaone kwakarara zvezvi imbwa dzinotanga kana kuhukura inotadza kuhukura imbwa inenge kuti inenge chikuti ukazwe imbwa dzichema dzichite zvezvi kuti ichite kuida kuhukura ichitadza inenge yabatwa vanenge vasvika vari padhuze vanenge vatoripo vakazara ipavo vanenge vatoripo panzvimbo ipapo vanenge vatoripo dzaida kuhukura nditika dzipamba pacho mukadzi wavo bheshu ndandatozora kamushongaandakatopfeka hembe kandienda vana kuzora vamwe unenge unyatso deep wakudya nyama kana wakupika hembe unenge wakudya nyama yemunhu patsenga unongoenda kumakuva unokuduburiswa guva remunhu uchitonzi kudubura nyama yobva yoende pamusoro vakatasemasvika pagedhi vandakaburitsa handiti vandakatora vandakati pinda mupimbo uchitaura nako vandati pinda utipinde umbo murume katatu ukamuruma ka3 ubva udzoka mona vakasakati vakasasosudza muswe vakasudza zvimafengi zvakanobata ndatokabata vakabata ende izvezvi manya saka kavakati tanga chimhanya kachibva sepanapa kakuda kuti kapinde mugedhi vakasvika pagedhi vakatanga kutedza gedhi zvekuti kanenge takutedza gedhi kachifamba kari sipiti negedhi vakachitosvika pakaperera gedhi kwavakamira kana kuchema zvine noizi ngenyoka vakafamba futi kati pinda kamukati mani pinda kurume ane mari dzangu dzaakadya manikariza munhu kanouraya iwe uchagonda zvemunhu futi atodi kwatoshatirwa munhu ngaaendi vakamhanya futi katidzoka ndikati kamira futi pakona ipo sa ndikazoti kana kari kuramba kupinda kana imbwa dziri kuda kuti hukuri dzikuti dziri kungofiri hapana nomuka papo kana anenge akarara hapana nomuka vaifoti panana hapana anombonzwa futi kuti imbwa dziri kuchema hapana vanotorara flat hope saka kakazoita sekakazokaramba kakangomira kamba ndakutora mbatadzoka vandati kusikuru vandadzoka ndikati kusikuru kandikai kakatadza kaiti kakakufamba street negate kudzoka kuramba kachikutedza kari street negate akasi kupinda mukati ndikanzi pakagadzirwa pamba vakagadzirwa zikanzi saka amene zvakadzi kada kutraya zvimwewo zvakatraya zvekuti aida kutumira mhepo yake imwe amene zvamupupuri unoziva zvamupupuri zvezvo champupuri unozati champupuri chidutu rifuti revaroyi unoziva ukaona champupuri chikakutenderera chikasiya chakuti mavhu wapo unotozadzwa tsvina unotozadzwa tsvina kudhara vanokatokuzora munyama zvese jambwa ipapo saka kaona champupuri torwa konti kana uchigona chipiyaniso kuti vakachipiyanisa chichiuya ndomina nodaiso kachibhozipiyaniso chinovhara chinongofungura zvemafirimu zvezvekuti varavapaya unengezerachiguro ndezvechivanhu ndezvechipiyaniso champupuri chechipa chivanhu vanononge ingori mhepo vatori varoyi imi majika munoda kugutsikana nekuti ndoda kuona ari apapo
Ona. Vanenge vatoripo muna kutobva kudzwa minozi muna kutobva nanda kusageti padeni handi kusageti zvangu ndatora bhiridha wangu ari kukanya dhaga chichi apedza ndabikirwa tii ndakuti hatimwe tii panapa tagara tatora tii taisa munzwa taita zvinhu zvedapa zvisi zvabikwa zvaitwa takakudya nditi chakuti takangosumuka chamupupuri chakusumuka bhabhabhaba 1 second vachati chikafu chisiya wap mavhu papazadzwa mavhu tumisi ipapo nguva diki tiese bhaizara ivhu ava taturabva tatuzirasa vanenge vatoshatirwa kuti uda kutogadzira gedhi padheni uda kutovhara uda kudya chikafu kuti ugadzire padheni iwe kutoisa gedhi vanenge vasikatobvudi uchise gedhi iroro kave kumaraidi atotogadzirisa padheni pano utangise kubika futi panyowa utotanga utotsvaga zvimwe futi unotorwara makaramba champupuri aiwaka chechitoisa tsvira kuti musadyika aiwaka vanenge vachitokuda kuratidzeka kuti vanenge vachiona kuti wakuvaziva vareva vana kuti wakunyatsovaziva ka vanokuita zvekuti unyatsogara wakafimhuka nguva nenguva ona sekuti vanenge vachitoratidza kuti iwe ndokuisira tsvina muchikafu chachoda kudya ndotsvaga chimwe akamboita chamupupuri chacho akati unoenda kukwekwe iwo paona chamupupuri chacho chinosvika iwo paunosvika ka uchachiona wasvika saka ndakabva ndaenda zvichodika kuchiuno awa champupuriyo nyaya yechampupuri yanyazorebesa mai yo ndauda kuise huro iyi ko Joshua uchiri wati uchechi kuenda imba wanayo right shamwari waanadzo ere ukambuzo handinawo shamwari dzako dziri kuno kumbare ndokune shamwari dzangu ukambuzo hakuna kana shamwari yangu kwenda maenemies egego vanenge vachiita ruchiva godo zvakafanira kuti uno munhu anouya handiti atine ndarilocha ada kulocha ana zviri bho pepeteme anoda imba pateme anoti waugara naye anotanga kuita jealous akufanga akutanga kufira jealous ndizvoko arikupima kupima kuti audini ndrodiye ifanei iye pamanenge ari bwebudo kana kuti ari gunman kana kuti ari soja kana kuti atanga kutodiniwa one makore mangani rinoende richi 47 saka wazvarwa 1970 okay 13 October alright saka wakura hausitomboitanga wakura unoziva ndizvi chocho pakutoita ngamudhara kupfuura iwo zvoshacho munozive chocho pune makore mangani uyu aramba nditonge ndimombe kwandira aramba plus une dheni kauya ana ndikaita musango futi ichizi idyara musango iwe waigara mumba idyara musango iwe ndakagara mumabako ekuipoedzi kuwaziya ndichigara nemafishbonga mafishbonga anopinda mumafishi vachipa fishi mumvura ndagara nawo mapako ekuipoedzi almost 2 years ndichigara mumapako iye John achigara mumba zvake jeshopi ndinofanira kutochembera manje inini ndinofanira kuti ozima ndaigara mumarafu situations asingaiti ndikagara muairport mutudzimba ndikabva muairport ndikaenda kugara mapurazi ekumazovo kushanda papurazi pano rimwe madomasi uzwere uchiita zvivi zvekuti mune muchidzibhokisai madomasi apana kukwana waenda mupurazi rekuri kurima madomasi unochemberera unokwara musano handakararamba basa nemwedzi 1 ndichadi kana zvakada ruga zvitorikidza chero iri nhamo ngatipombori titomboitamba nhamo yacho aiwa ndakati kana vandabva ipapo vandadzoka kuepwedzi vandambogara ndakasaunazazvizvako kuepwedzi waibhadhara mari rendi $10 parumu kumba kwako unobhadharisa mari parumu 50 une mari uchemangani 2 saka korenti yako imari renti yako iwe Nenda kukanzuru. nenda kukanzuru inoenda kukanzuru imwe mari I mean 240 nenda kukanzuru.
kanzi uri kunoenda waya something usi kune chikwiri chasara chiripo che250 aiwa pasina chikwereti kanzi uri $6 $6 pamwedzi kadi azviite kuzoti mvura yakadzikiswa handidzani maownership allright inozongobatanidzwa inobatanidzwa ikabatanidzwa mvura nemba inenge yakuma$30 allright zvizva $30 asi imba kana iyega inenge ichimusa $5 inenge $6 allright inonzi residential tax allright kune magetsi anochaja kujusa makaisirwa kujusa unojusa mari pamwedzi pamwe chiri kuita mita vasara pamwedzi unojusa magetsi emari kuita mutorwa mita vasara vashoma pamwedzi unoshandisa mari pamagetsi almost 45 haisvike kupera kumwedzi inosvika musa 20 tozoisa futi mamwe ma555 saka inenge ichiti 2020 allright 60 pamwedzi magetsi haina uipa inanyanyoipa zvairi uri kusenza here mazuva magrafti hapana shama mari ichondo angusara kamagrafti muno hakuna mabasa hakuna kamakambani achari kuvhara pana chinhu mari hakuna makambani ari kuklosha mari kuenda kubasa vacho havasi kuwana mari kushanda murungu ari kupedzera kuti uya kubasa anogoichi kuti uya kubasa asi asi kupapei anofoti unodye chii unobhadhara nei kumba kwaunogara simba racho ri kushanda unorowana wadye chii unoya nei kubasa kwacho munyika hamuna kana zviri kumbofaya handiri kunyepera hapana chikufaya hapana kuzhamba nekuzhamba hapana mari hapana mabasa mari yacho hakusina kana izvizvi kuti utenge bhondi racho hauriwani yusa racho hakuchisina ringovhanisha munhu akaenda kubhengi akupuwa makoini $50 makoini bhengi saka tori basa famba nemakoini mo otoenda nebhegi makoini chitsakuso ndakaenda uchinobhadhara uchigaya kuti school fees yacho toda kubhadhara hatina kana mari woenda unobhadhara mwana nechikwereti kuma200 something handisi ndoenda kubhengi chinobva vakuti endai munobhadharira mari idzo dzokubhengi $20 yandoda kubhadhara handina kana mari ndoti $20 izvi zvinokupa $20 hanzi enda unobhadharira kubhengi $20 iwe usikomira pazikiu panapone kuti ubhadhara $20 does that make sense akomana kuti kangobhadharira pachikoro ipapo vanoobaka bati pachikoro pane munhu anoita nezvemari anozoita bhenki rake rari asi ainzi mabhezari mabhezi saka naye isusu takuendesa tega basa rake iwo amika ndakuonere pacbz musechingani pandakabva kunomba chachiri chingani mari mwezuru ndakakuona ukamira iweyo pawakaita ubheki kombecha tokufura kuti hati hamika tange ndapinda makumba mudumbu iko vabhadhara mwari wazobva nguwei akavharirwa mubhengi uyu murimo ndingavharwa ndirimo nafo ndakatomuona zvishuwachi iti hamika akamira apo urwadzi saka wakatozobhadhara saka manje mari ukuiwana sei mazuva ndipane imwe mhomziso inosenza kukanzurwa handimwe ndotongoitira zvinhu zvemabasa basa izvo zvemamunda mavo ndongoona kuti mari tushoma hapana mari vane vana vari kunamibia saka vanombotumirwa tumayusa chi saka vakambonipa kabasa kana $20 ndombona ka $20 ipapo mbona ka $10 zokuvakandidza ndokutomboita zokutovafoseredza kuti komotsvagire kana kwebasa ndikoita kumba kwenyikoku vokuti vaona ka $5 kana ka $10 hapana chida zvakaumashaka otombetere kufosa una basa kobasa rakaenda basa raka ndoda kuti ndinyatsopedzisa ndiwane class 2 drivers yangu ye but hapana mapedzisiro acho mari hapana ko vana une vangani 5 boys nemukadzi vangani vanoenda kuchikoro 3 magrade ani grade 0 negrade
matwins ari grade 0 umwe ari grade 3. Alright. Vese vakomana. Wakaita lucky. Handisi. Sezvamamuri handimamuri 5 boys. Saka uchavanyoresa ka pakadhi remba. Ndozvati kutoita ka process yacho amana mari ku masters yandibaye. Then naona kana noti po 550 asara hayi zvochitsu. Uti kuma school fees kupinde mo 300. Majufumo mabhuzu dzichidiwa kuti kosa zapera futi bhuzu dzacho dziri kuda njowada. Unopedza zvipani Chakwari. Saka unongogara uchingochema che. Pane vamwe vanhu vaindipa mari chandichifambira nyemba vanoda tumari twavo vaindipa. Saka every time unongochema. Gogazi yakambondifinansa neimwe mari ndo yakandirwadza panje yakafa. Alright. Akafa musi 2 February. Asi wakavadzorera mari yavo. Mwana wacho. Ndasvika hangu pa 270 basa ndoyasara 270. Zvakaoma. Saka ungoramba uchingochema futi even wawana imba yacho. Zviri nani freedom yandiri kuda hangu ndaanayo kuti ndari pa 10 but apasara nenyaya yemari chikamari chikafu. Kuti uraramiso pantoda mari. Ibva ikoko kumashure kwangu. Mari zvayo hausiri wega. Usanyanya chema mari hausiri wega. Mwari akusiwo uchifanidza. Zvakaoma. Mwari dai achiona zvikuita munyika muno kuti chimbowanawo chimboitawo zvimwe paitewo humwe utongi ungatirangarira kuti tingaitewo mabasa ekushanda bhozi hapana kazvinhu zvacho hapana chekufamba. Zvinogadzirika mai manje. Dai zvaita zvinoita bhozi tanzwa nekushamba pasi pano. Chinonetsa ndechekuti nyika macho munokudzwa kuti mune upfumi hauoneki. Kune madiamonds, kune gold, kune madiamonds, kune maemeralds, madiamonds. Unofira mujeri, unodzvanywa mabhoruzi ese wabvaoma ipapo. Dzvanywa mabhoruzi ese wabvaoma kuna munhu. Unovhanishwa, unongovhanisha into the thin air. Usina kuruwana ukasvika pariri kunzi Pamene immigration muroad. unofana ngori kuno. Wedu upfumi wasara ndiwo. Sicherwa unoitwa kubuda. Upfumi uripo, upfumi uriko, don't worry. Abadi Mwari arurwisa, mavha atoita. Plus Joshua umabva suva atinaye. Atinaye. Atityi. Arikugadzisa nyika iri kunaka manje. Ndiye munhu akutotaura naMwari kuti nyika inake kumana tinoda kutaura chokwadi. Vataurira. Vanyatso vataurira ka. Joshua akutaura naMwari semutumwa waMwari kuti nyika inake. Ende kutonakawo manje. Vanhu vese bhozi zedu dziri abroad, vari kuAmerica, vari kuUK, kana vazouyoka ngavazive kuti kunyika kwedu kwakakomborerwa Mwari akauya akapindira. Asi vazive kuti kana vari ikoko kana une mabasa ari kuita ikoko akashata chitsveta pasi kana wada kuya kuno nokuti kuno kuchazodiwawo kuti unamati. Ukaramba unamata uchizoya kuzoya kuno kune shamu yakamirira pamhepo inokuvhapura kuita musha. Panyaya dzisiri kudiwa kuita kuendekesha mabasa erima yakaita kunge chisatanism kana kuti ungebata ropa remunhu. Haiwa vanhu akashata nefraud. Hatisuda fraud. Fraud hasi kudiwa fraud kana kuda kushandisa fraud ipapa unofa kuenda kujeri cheko. Iri jeri racho ririko vakagadzirirwa riri kuuya rakanaka rakanaka zvinhu revaroi rinenge chipinda varoi nembavha idzodzo dzefraud idzi ndoda kuita satanism hamunozara ikoko riri kunzi zvitotaurwa vachidzi vari kumajeri vese aka vachafanira kutobuda vobva vasvikira kumasowe vobva vabhabhatidzwa naJoshua minamato yekuti vobva vaenda kudzimba dzavo vozi vari kutaurwa vachinzi havana mhosva dzavari kupikira kwangozara vanhu vasina mhosva kumajeri. Inamo murodhi vakazara murodhi. Inamo vanhu vari kujeri. Vari kufa kuti uchinzwa mweya uchitaura kuti hanzi munhu anoenda kujeri kuendera teaspoon unzi 5 years. Teaspoon kuendera 5 years ujeri teaspoon. Munhu anongotorwa achidzi akaba ichi chaasina kuba. Ubvanzi 15 years. Umwe ubvanzi akarepa asina kana kutomborepa unzi 15 years. Ngovenga munhu chita kuti utanga kutorodza akarepa iye asina kana kutomborepa.
saka but Joshua ari kuzvigadzirisa gadza tofanira kutobuda vese mobva mapinda manje chaidzo mbavha chaidzo naivo vacho chaivo varoyi nemasatanist anobvuzara kujeri ikoko nevamwe vari kunze kwenyika vanofanira kuziva ikoko kuti kana uchiita mabasa erima gara wasiya uri ikoko nokuti kana wada kuzodzoka kunoka uchiziva kuti ndoda kuzodzokera mumba kwedu zimbabwe asi kana wati inini handisina basa nekudzokera kuzimbabwe haitakwe asi kwata zvekutamba ari kuya ikoko ari kusvika kwese anosvika anonzi aiwa vanoshanda vari kushanda basa ravo havasi kurambidzwa kunzveri ari kushanda basa rake chero uri jaji ita basa rako risa jaji but usazoita jaji wakagara pamuso iwo wakaisa pacheya pako apa wakaisa kana nyoka anzvisa voziva zvavari kuita here vari kuti kana vari jaji mukoti reri anobva ada kuenda kuti abva anyatsotyiwa manje abva ada kunyatsotyiwa kuti ndive jaji anotyisa inini obva achitora nyoka iko bva tichaine nyoka kuti paanenge achitonga nyaya yake ipape nyoka yake inenge iri pasaidi imamuioni manje zvezvionekwa nemweya zinyoka richimonde saka ndozvikurambwa nemweya kuti you cannot be a judge wekuti anenge achitonga apa une nyoka pasaidi kana kuti woita pasta uri bhizi pamberi pavanhu kuparidzira vanhu rabvai mabasa erima tidi kuti muite zvakaipa usabe musaroye iwe wakaisa zinyoka muchiuno saka mamwe majaji nemapasa nenyoka vanenge vatori nemishonga inofema kana chidhomo chake chee chiri pasaidi chichimuudza kuti izvezvi panapa pakoti panapa umwe jaji ada kujairira kuda kuti azokutorera chinzvimbo chako ndindouyuyu saka makwikwi kaya makwikwi anenge vakuita saka uyo bva atuma chidhoma chekuti inanokarova kajajika kwandikona pamwe kanenge kakagona zvakanyanya ka kobva kada kutozopuwa chiposi chekuti chakadarike uzvo tingati makwikwi kana kuti wamwana wekuita zvemapipi manje makwikwi emapipi makwikwi emapipi kushandisa pipi nekuti akutoita masandawana ya maona manje saka manje nyika yacho inoita sei kana tichishandisa mushonga dzakawanda kudai ndosaka uri kuonaka vari kurohwaka vachirara pasi itariseka zvikuitika zvacho vari kurohwa chikonya umwe ari kungodzi umwe anongofriza varara pasi akangodaro zvari pasina kana chamuruma kana chingofriza ubva zvotopera hakuna munhu inenge itonzi next stage takutopinda pamwe tatopedza utono munhu zvatozvimwe tasaka zvikiitika zvacho kuti zvakaoma sei bozi hamai kwakaipa aindiona kunge zvinonaka zvikunaka mai manje zvinonaka because timuna 2017 zvikunaka ka inyaya kuti pakazoita mhinduro yekuti nyika inei yange yaonekwa kunzi dzishonga panyanya vanhu vanyanya nyika inoipa nemishonga zimbabwe inei vanhu vada kurarama nemishonga stereki panyanya kuti munhu ada kuita ukuru hwese ada kuti ane ukuru ada kuita ukuru kuti angoti nemishonga chete kuti ave nemukuru ave mukuru pabasa mushonga akuda kuti mukuru painvesti mushonga zvinge zviita kana kumahure kune futi mushonga saka zvekutsvairwa zvise kwese hakuna pari kusiwa kana kuti nyika inofanira kusara iri smart kuti kana takutanga kurarama inei semataurwa zviri kuti ichanakidza zvekuti anzikichero ana america ava nana britain chaivo chaivo vachatozomboyatsouya munomuka kutozomboyatsotaso kuti so ado that zimbabwe reiza yakutanga kusumuka yakusumuka vachatouya ko wechishanu wekumadokera wekuuk ava anyadai vatambira wekuuk vaperere ikoko vase vachida kutora kumobiliza vanhu kunoko vachitanzi zvekunamatira pamuti ngatisiyei ngatichinjei mutemo ngavachinje mutemo kwavo kuuk vaitire handiva kuti vakuda kuchinja nekuti vakaenda kunogara kuuk ka kwavanyazoona kuti kuchiita kupenya mabuildings kuite zviona manje saka vauda kuita kuna queen elizabeth kuna nani kuna prince saka tofanira kuti tinopfeka ubhusi kuti charles prince anyosoti zvishongopostora kunamata tsvimbo yasuspend gandanzara mabritish zvavakaitora vakaenda nayo kunesa kumaofisi kwavo hamene kwavakachengetera ikoko kwavakachengetera vachidanzi toda kutora simba ramwari rigare nesu kuno vakaritora vakangotora tsvimba vada chavainacho simba riri kuno ingwari tsvimbo iyi timwe akanyazotaura akati tsvimbo iyi zvavakatora tsvimbo yakavharafa neiyi yandakabata
inenge ine simba ndinayo inini muridzi iwe ukangoitora pana chaunoona ina chainoburitsa ipapo saka ivo zvakafanira ipa akafa nditi kati manyinotora tsvimbo yacho katinotora tsvimbo yacho yaite vozi vanga vanyatsozoona varungu vanyatsonodzichwa mwari ari apapa akanyatsotamira kuvanhu vatema akasi tatirai kuita izvi neizvi tatadza munhu ana mwari zvakutaura ndezvamwari zvishuwa saka varungu vazhinji zvinhu zvacho vanenge vada kutoya kuvharidzira imimi kuti musazive kuti mwari akada imimi akatiza kwatiri mwari adai isusu vekuzimbabwe mablacks yes akaita ozi mataurwa zviri kuita mwari akatama kuvarungu nekuda kweutsinya hwavakaita pakuuraya kwavakaita jesu nekuzotora vanhu vatema zvii zvavaita vachitora vanhu vatema vachinoita slavery uko vachitora vanhu vatema vachitengesa vanhu vachishanda ndo zvakaita kuti mwari atsamwe nezvavo atsamwe kwavari asi kutaurwa kwazvinoitwa zvichinzi mwari achisika varungu aiti ndo vanhu vari padhuze dhuze neni akavapa njeri aiti ndo vanhu vari padhuze dhuze neni ndo vanga vari padhuze kutaurwa kwazvinoitwa zvinzi vainzi ndo vanhu vanga vari padhuze dhuze namwari saka mwari akazotiza nekuda kweizvozvo because akavapa njeri achiti vadzidziso ape vamwe manje but ivo vakabva vatadza kuti panjere dzedze vakuuraya jesu ona kuuraya kwavakaita jesu kwanzi kuri very coward zvisina kunaka utsinye wacho wakanyanyisa nekuzotora vanhu vatema vachiti totora vanhu tiwashandisa uku zviri kushandisa havasiona mabhabhuni kuti ndo zvakarambwa namwari kuti munhu wese munhu akakusike muri vanhu mese muri equal makafanana hapana aifanira kutora mumwe achiti chakati chinoshandiswa sechimhuka muri vanhu maifanira kupanana njeri kudzidzisana kuti aiwa iwo hauzive goldi rinotorwa roiswa pachimuchini rokuyiwa togadzira mari toita mari kwete kuti ubva muti haazive sanda kumutorera goldi rake naiye wacho ndo handamutora ndonomushandisa ona ndiri kumuona kugoldi ikoko ndomubvisa ndo handamusunga nomisa uko nomugarisa kamba kari kuseri uko ona manje saka murungu akashatako ndo pakashatira murungu asi mwari akati amufanire kumutonga ndomutonga ndega musamujaji murungu ye ndini chamujaja garai mese hapana munhu anofanira kuramba mumwe kuti nekuti akazodai so imimi iwo unobawo futi unotadzawo saka mese ndokutonga ndega mese hapana anotonga kuti iwe hatidi kumuona sizvo vanhu vanotauraka zvokurwadziwa ndikuna murungu nekuti bara rangu iri ndakaremadzwa nemurungu wakazosvika uchiti zvakaitika nguva yachoka vakapinda nguva yacho vakangwarangwara imi makapusapusa vakamboda kuita zvakati but zvakatongwa zvichatongogadziswa namwari izvozvo zvigadziswe newe oziwo futi kugadzisa kwacho kwari kuita urikutogadzisa uchiondonga futi uchitopara mhosva futi pamberi pamwari wagadzisa chika nochitiwo urikuti haudi kuona murungu wacho akubira nditi iwo wamupisa pa kuti asabe asi iwo wakutoba wese kuti zvokutoti hauchatodi kuona vamwe vako vane ganda rakafanira kuti ndoda kungozvimba dumbu ndega nditemari ndega ndiriwana tiri 3 chete najames napeter tingoguta tiri 3 vamwe vese adyai mahuswa imimi veno muri mombe furai nesango makadaro maikana makadaro zvinoizita mwari wacho urati anoti uri raitiri kauchiti wadzinga uyu uchiti akakubira akakuitire utsinye anobva atiti uyu akatonaka iwo hausi right wakatodzinga atori right bos murungu atori nani bos anoba achigadzirisa uona manje murungu anogona kukanganisa asi achiripira futi mhosva dzake bosi akagadzira akamboisa magetsi akaisa chii akaisa tara ina nhasi uri kuifamba